une murume ndati ndine murume vanditora bhazi zvikandiyambai payambai mumabanana pataenda mumabanana muya taenda mumabanana ndipo pakabva ndibata asanga asina chinhu apana changa inacho anga hakupinza mumabanana mobva matorara mese mumabanana anga asina kupfeka akandokuita zvakadaro Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora tete. Alguma garota? Yo. Musimzaruko. Motedza zvawanda chitavo. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi mambo mutasa. Zvese zvandezvechokwadi. Ndototora ngezvechokwadi. Ndikaipachariswa nemhosva. Ndikanyepa ndikoraswa ngemhosva. Mwari arimbatsiri wangu. Mwari ngandibatsire. Ndinotenda hangu kuuya kutaita mukati merino dare. Ndati ndinotenda hangu kuuya kutaita mukati merino dare. Ndanga ndiri kushushikana mukati muupenyu wangu, mukati mekurangarira mukati memumba yangu. Ndakachengeta muzukuru wangu ndakagara naye. Mai wake wakafa ndine aine 5 years. Ndikasara ndikachengeta ndikagara naye. Asi ndakaona hangu pfungwa dzinoona kuti ndada kugara takaita takadini takagara. Mwana akaenda kuchikora akadini akadzoka hake akagara pamba. Asi ndakazoti akazonitaura kuti mbuya ndine mukomana wangu. Mukomana wako ndibadatarisa. Mukomana kuti ndine mukomana wangu ndani aibataura. Ndikati mukomana kuenda kumhura. Wakasvika kubva ndauya nemurume wake iyoyo. Ndakati Mwari ngabatsire pfungwa dzavo ndakandofanana. Ndakasangana kuti wadi kumati udini mekorona kwaita. Ndakabvumirana nazvo. Wakasimuka akadini akabaenda kumba kwake uko akadini kwakaenda koroma. Zvakazondishamisa apa akagara mwana anga ane wana wake agara. Zvakazondishamisa ndizino samukuru wasvika. Samukuru yokusvika kwakaita akazi ndazi endesa munhu. Maziendesa munhu kwaitei? Kwazi iye ndiye uchatsanga. Hana kuti samukuru kana kuti saka. Iwe zvichinji chaitika ichi ndakanyarara. Samukuru karokuita kwena. Iyo chaitika chinyi? Wakatara kuti mai mbuya ichi ndari chiri pana kuita. Ndadine pane warume uya kwandiri. Waindipfimba. Saningi iyi ndio uchaziwa wana wakaidi aitaona naye. Izvo wakanga wari kukuda. Hawana kuziva kuti unomba yako nemhuri yako. Sei wana wakada nguvoti ndikona kupfimana nemwana wakadari. Zvare wakuti kudini. Ndakaswa kurwadziwa. Ndibva ndazwa ebva pakumba. Wakuchuni. Ndiri kutishandiswa kuti wadare kuti dare ravo enda kudare. Izvo ndazwa kuti enda kudare. Iyi ndio uchatsanangura ega warume akabatwa nawo. Right. Machimbuya. Imi makachengeta muzukuru. Muchigara naye maine 5 years. Muzukuru wenyu pane zvisina kunyasa kumira zvakanaka. Handizvo. Ndokubva atora nawo neshamwari yake. Wakangofananawo kaitire kawo. Ndobva vanogara wese kuchiro kurorana. Ndizvo ka? Then wadaro muzukuru akachizodzoka, samukuru akazodzoka nemuzukuru achiti ndadzosa muzukuru. Nenyaya yekuti muzukuru ane warume waakumufimba vari kutotata naye, ndizvo? Right. Saka muzukuru uyo warume awaruzi wangani wakatata naye. Oh. Right, sumukako. Right. Taura nyaya yekuti pana Samson Yvonne. Samsore akadini Samsore.
Samsora akauya aindodarika nerodi, adarika nerodi andidaidza zikazi ndine pondo yangu yandinayo, pandati inini ndine murume wangu wandinayo, gaza Azina Samson ndine pondo yangu. Ndine pondo. Zikazi iwo kanune murume. Pandati ndine murume wangu. Vanditora bhazi zikazi ndiyambai mumabhanana, pataenda mumabhanana muya. Taenda mumabhanana ndipo pakabva ndibata. Asanga sina chinhu, hapana changa inacho. Anga wakupinza mumabhanana. Mobva matorara mese mumabhanana. Anga sina kupfeka. Akandokuita zvakadaro. Alright. Umwe wacho ndiani futi? Umwe wacho kwakuyasa ihana kuyaba. Nozani? Umwe wacho anozi Caston Gunja hana kuyaba. Caston Gunja wakadini wo Caston Gunja? Caston Gunja futi akanibata futi yakandipa futi pondo. Akupa futi pondo? Vani bata futi mumabhanana. Wapinda nawo mumabhanana futi? Anga akapfeka here? Anga asina. Next umwe futi ndiani? Kwakuya Talent. Talent? Pusha. Iye hapana chaakandipa pa. Talent anga akapfeka here? Anga asina. Umwe ndiani futi? Samsori. Samsori uripi? Awari apa. Waibvaita sei futi? Iye akandibata hapana chakashandisa. Akandopinza kuti zvakadaro? Samsora hapana chakandipa pa. Asi aibva andoita futi asina kondomu? Alright. Kwakuyabu futi baba wamebo. Uri baba wamebo? Awari apa. Wakadini wo baba wamebo? Baba wamebo wakanipa kapu yeshuga. Akupa kapu yeshuga? Umwe futi vachinomu akupai kapu yeshuga wobva adini? Umwacho kuti waripo. Asi umwacho panapa. Sambare. Sambare uripi? Panapa. Akadini Sambare? Sambare asi hapana futi chakandipa. Bakandibata kuduze nekumatakshop kwedu. Kuduze nekumatakshop? Akakupei hana? Hapana futi chakandipa. Akasenzesa chii? Akandoisa zvakadaro futi? Hapana futi changa inacho. Umwe ndiani futi? Na Ranganai futi. Ranganai yakandipa mapendi mairi. Ranganai yakupa mapendi mairi? Aibva aita futi zvakadaro? Zvakadaro asi panapa. Umwe ndiani futi? Baba babani futi uri pano iri babana to ava vanhu vese wanga uri kubvumirana nawo here kana kuti wanga uri kumanikidza? Wanga uri kumanikidza iwe usingadi? Wakuru muda wasumudza moko sumudzai mati sumugai Changamire. Yes. Ndare rose. Ndingada kuti ndibatsi ini ndinoitwawo pardon edliwayo. Ndiriwo muzukuru wambuya. Saka kuuya kwandaita kuwabetsera. Pamwe pacho vanokwanisa kusataura zvinhu zvizhinji nekuda kwekuti munhu asiri kuzwa zvakanaka. Sekuuya kwakaitwa muzukuru achisiwa nasamukuru nekutsanangurwa kwaakaitwa. Vachiti vachadzoka after 2 weeks zvichinzi chimboita sei, chimbotaurai nemwana wenyu hapana dambudziko rizhinji rakatsanangurwa. Kuzogara kwatakaita pasi tichinyatsokubvunzisisa nekuzodzokera kwatakaita 2 weeks kuna samukuru. Samukuru vakatipindura ivo vachiti kumusha kwaachabvumirwe nekuda kwezvinhu zvaakaita sei zvaakaita. Asi kubudikidza nekuda kwekuti hanzvadzi yedu iri apa tine mapepa etinawo anoratidza kuti munhu ane kumbiro bepa reapo munhu
ane mentally challenged sekuwirirana nekudanana kwawakaita nekurorana nemumwe wake. Saka ndo dambudziko rakasanganikwana naro kuzosvika adzoserwe mumusha, and of which mbuya vari apa havana muchengeti, tisi tunotopotawo tichingovariritiirawo apo neapo. Kudzokera kwaakaita mumusha mutoro futi kunawo ivo. Zvakasvika panzvimbo yekuti saka isusu ivo vochiita sei, vakati nyaya iyi ngatichite sei ichiende kumadzita redzimhosva, sezvo kunechi vakuru vanokwanisa kuzviita kutonga kuti nyaya igadziriswa. Ndo mamiriro akaita nyaya. Vamwe vacho vakari kutsanangurwa kunzi vakamubata avapo, vamwe vacho havana kuuya, vamwe vacho ari kuvatya, anga achitotya nekutodoma nemazita. Saka kutaura kuti panga pane kuchikidzirana kuripo kuri kuitika kwekuti kunyange akanyadzokera futi munhu anenge achingotya futi zvakare. yako Ihanzvadzi mwana wamainini. okay. Saka zvakatanga rini? Kutaura kwake ari kuti hazvina mwaka zvatanga, mizhinji yakati kuti pamusoro yemakorokota esari pano. Inini ndini mbuya wacho, mai wemurume wacho. Ndakagara nemurora wangu. Murora wangu ndakagara naye zvakanaka, akaita vana vakatu ndinaye pasina dambudziko ba. Iri ari kutaura iyi pamba pasina dambudziko. Ndikagara naye tikagara naye muna February ndimo makatanga manje ndozwa masoko angachipinda munzeve dzangu akazi mbuya maunze muri kuti muchigara henyu, murora wenyu uri kudini, uri kudiwa udana nanhingi. Murora wangu ndaimubata ndikamubvunza chihurere kana kuti irepi. Inini sekuona kwangu ndakaona unenge chihure nekuti ndaimubata ndaibvunza murora wangu, murora ndanzwa kuti imimi murudana nanhingi. Musi wekutanga ndichimubvunza wakandipindura kuti kwazi iwewe haundibvunzi vangoti hausi mai wangu, handi wakandibereka. Kwataenda isusu kwatikuenda nekwamuri kuenda imimi zvakutosiyana. Imi mune zvenyu, handiti isusu tine zvatoda kunzwa, because chekutanga chiri pamunhu ndeyekuti apa uyu munhu uyu pfungwa dzake hadzina kumira zvakadii, handizvo? Saka tiri kuti isusu hatibvumidzi vanhu kuteka advantage yechimiro chemunhu, handizvo? Saka pamwe pacho pamaitaura naye, handizvo, murume wake pfungwa dzake dzakamirawo sei? Right, vanhu vairi vakachuzana based on chimiro chani chavo. Tiri kuti kana pakadaro, handizvo, hapafaniri kuva nemunhu manje ane pfungwa dzakati ngwengwengwe amipinda pakati, because akuteka advantage yekuti uyo murume haana zvaanondiita, uyu wacho haana zvaanondiita, because haiti sei. Ndo zvatiri kuda kuti titsvage izvozvo kuti zvakamira sei. Right, wane mazita ataurwayo ndiwanani? Ndimi muri kumese muri 3. Sumukaiwo shamwa taura nyaya. Ndamira pamberi pedare mambo kutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo kutasa. Zvese zvanda zvechokwadi. Zvese ndichataura ndezvechokwadi. Ngaimba charaswa nemhosva. Charaswa nemhosva. Mwari arimubatsira wangu. Mwari arimubatsira wangu. Tsikisama kutsananga. Handisina kuti umbo waste time. Unoziva here maya? Hongu ndikomziva. Ndozi talent Mutiza. Talent Mutiza. Unomuziva handiti? Zvataura isu here kuti makamborara mese. Hongu. Hongu. Unoziva here kuti mukadzi wemunhu? Right, mina ndimbotaurwa. Wakarara naye wabvuma, fine, no problem. Hauna kuti wastira time. Wakarara naye zvishwa. Asi unoziva here kuti mukadzi wemunhu? Mukadzi wemunhu. Unoziva handiti? Saka wakarara naye sei uchiziva kuti mukadzi wemunhu? Ndimbotaura wangu.
nairipo kuti ndizooni naye. Oye waifamba nemukadzi wangu zvekufamba nemukadzi wako nyaya ndeyekuti sabambo nyaya yenyu chimbozwa nyaya yenyu bambo handeye kufamba nemukadzi kana kudini zvazodini nyaya ngeyekuti chiro chenyu bambo icho chakapinda muchisingabvumirwi ba mukadzi wemunhu wakapinda uchiziva ende wakapinda uchiziva kuti mukadzi wechi wemunhu tiri kuti pawakapinda manga muri kuwirirana here kana kuti wakateka advantage mamuri kuwirirana saka yakomboswa yoina izvozvo izvo ndiye upombwe nemukadzi wemunhu bambo sungai bambo maizwa zvenyaya iyi makarara naye zvishwa maizviziva here kuti mukadzi wemunhu maizviziva makawirirana here kana kuti makamumanikidza makawirirana okay next bambo yes bambo taura itizwa ichokwadi makawirirana here kana kuti hamuna kuwirirana makawirirana right umwe ndiani futi garai pasi Lawrence Chembe umwe ndiani wasipo wangani wangaonjerwe mazita wasipo ifo right okay so it means kuti nyaya yenyu varume imimi sumukai muri vatatu inini nyaya yendoda kutonga panapa inyaya yekuti makapomba nemukadzi wemunhu muchiziva kuti mukadzi wemunhu taking advantage yemental status yemunhu ndopane nyaya yenyu hombe yekuti you took advantage yemental status yemunhu nyaya idzo dziri two then yechi3 which is now criminal ndeyekuti uyu ari kuti pamakapinda mese hamuna kuwirirana naye maimumanikidza kana watomumanikidza yarepe ende chinondirwadza varume 8 muri kupinda mese kana one akambopfeka kondomu hapana meaning kuti kana mese imimi kana paine umwe wenyu ane chirwere mese muri 8 maane zvirwere mapera avo vakadzi wenyu kumba mapedza muri 16 unopinda nga muri kupinda mudhibhi ikatimbozwe murume wacho ndiye murume wacho ada kutaura ngataurake ada kutaura sei ataure sungai taurai Ina nikukumbira hangu kana nsuwisika ba kuti waendawo kujeri ndo zvanandula shuku dzangu dzipfere waendombogawa waendawo kujeri unoti waendawo kujeri wapi chandoti mirai musikana sumukai handula musikana ngaasumukire iwe uri kutaura nemuromo wako handiti kuti ava vanhu vese ava wakarara newe wanga usikawirirani nawo waikumanikidza ndizvoka waikumanikidza saka kana waikumanikidza iwe usingadi it means vanhu vese ava vane mhosva yekubata chibharo wakaita kamwe kamwe wese here wana ka1 umwe acho akaita ka3 ndopi ndiye akaita ka3 saka uyu uyu akaita ka
Uyakaita kamwe uyu. Uyu. Ubi. Uyu akaita ka 3. Ka 3 futi. Yeah. Ko wamwe magunji bataura azani. Custom gunji akaita ngangani? Ka 3 futi. Ka 3 futi. Munoziva here kuti iri mhosva yerep in 3 counts dzerep. Kana wakaita katatu it means une 3 counts dzerep. Asi mimi wanhu pachiwanhu hunhu makarasa hunhu seiko apa kuti varume munoisa kumira pamberi pana pedari nemubvuma kuti zveshuwa uyu munhu ndakarara naye zveshuwa ndakarara naye knowing very well kuti condition yemunhu uyu haisiri right ende mukadzi uyu condition yake haisiri right asi mukadzi wemunhu futi taking advantage of another person's misfortune. You take advantage of the husband, you take advantage of the wife. Shuwa ungati here kutata munhu usina wompa kapu yeshuka. Kapu yeshuka. Kurara nemunhu usina condom wompa pondo. Kuti solo muno wakazere mese. Mese muno wakazere. Iyo na mkazi. Imi munai. Imba. Munai. Wari pandiro kazi. Saka wakadzi wenyu pawazwa kuti muri kuya kudari kuno. Wati muri kuendera nyaya iyi mawataura here kuti nyaya muri kuendera kuno kunyaya ichi. Mati dai dzisa nyaya upi mai mbai kuridza nenyaya iyi wana mekutonesa nemi ukozwa vari kuzviziva kuti makazviita sekubvuma kwamaita hapana munhu akumanikidzai kuti bvumai kana kuti matame hazveshuwa ndakapinda ndakapinda katatu uyu ndakapinda kairi uyu ndakapinda ka1 uyu ndakapinda ende uta kuti wese awa kuvhura kundopinda no condom nothing. Yeah. Wakambosiyana nemurume wacho Lawrence Chembe wakambosiyana nemurume wacho wasiyana nemurume wacho ndo pandakasangana ndosaka ndakaita ka1 bvandanzwa kuti akumurume wacho ndasiyana nacho. Wakaita ka1 asati wakaita ka1 una kuwirirana naye atakawirirana unowirirana nesei nemunhu ari kuti iwe uri kuenda kunorth yari kuenda kusouth chauri kuwirirana naye munhu yechi you took advantage. Maiziva status yemurume wacho maiziva status yemukadzi uyu saka chaungoda kuwirirana naye iwewe chaunomira pamberi pevanhu uchiti takawirirana ungoda kuwirirana naye chii unourora iri saka ungoda umuroora saka ungoda umuroora iri saka nhasi ndakarambwa nemurume wako uri muroora iwo ndati nhasi akarambwa umuroora kai ungori murudo indura mbunzo cha usati westire time ba nikuda kutsvaga ka technical ini nike kuda kujenga nako mamuchidanana aunodanana shamwa naye wakangomutora kobva wangoenda kuti kakuita because knowing very well kuti ndikangosvika mubata maoko kuti uyakunda nototeera because haasimbozva chiisi kuitika wotosvika wotomuti rara apa wotorara wotopedza wapedza unozoonakirwa kokumba mabhurukwa mairi mabhurukwa yawakazima zvauri musvidhora for 4 kokopa kovhura kumira pamberi pauri ndakamba mabhurukwa mairi iwe wangavuka kuti mukadzi wake murume wake agoni mutengera mabhurukwa kana iwe wovhura kwakwewo kuvhura kotenga mabhurukwa iwe wakamira ipapo kokuisa muhomwe mumabhurukwa muhomwe wamwe wari kuisa mari muhomwe uisa mabhurukwa muhomwe
Vamwe varume varikuisa mari muhomwe. Iwo uri kuisa mapendi muhomwe. Ekona tikati mapendi tamuremekedza. Mabrukwa. Dai ndandini iwewe. Ndodai ndakaisa makondomu muhomwe instead of mabrukwa. Uyo unotara kuti wakapinda usina chiro bambo. Uyo kuti akangeta anoyesa kuziva neshape yako nesize yake nechi zvese uruzviziva kataoneka ari kuita hazumbonyepa ba. Saka anotazozwa kuti yapinda ine kondomu iye haina undoti hazivi ba. Akakuti ndiye akati kupfeka iyo vawaregera kupfeka kwakuramba kwake ndosa ndataura varumeka mbuya sekuru anzani ndiani ndisekuru muzukuru ndiani right zvandoda kuti muite ka tichakunyorera itsamba pana muhamhaina netsamba iyo kumapurisa nhasi dai foni yangu iri padhuze warume wangu usikafanira kumboenda kumbaba waifanira kumboenda kupi kumba waifanira kubva watobva pano nhasi wobva waenda wobva wanota nyaya yavo yobva yatopinda mukoti neti hakuna kwamunoenda pa endai mupedze nyaya yenyu because nyaya yemunhu uyo you took advantage yemental status yemunhu ndokubva mamurepa knowing very well kuti munhu andiri kurepa futi mukadzi wechii wemunhu ende zvamuri kutoita zvirikurakidza kuti mamurikutotaurirana kuti aiwe ini ndapita ndarowa taura ndizvo yairi kuitika panapa changamirika yairi kuitika panapa mwana uyu ari kutipiwa kuzi ramba itawo zvakati ramba ita zvakati zvinhu zvaa angatotipiwa ipo papo ita kuzi ramba handiri hatisina basa nazvo because iwewo wataura zvechoo ndakapinda katatu saka chimwe chaona kutipiwa chii kana pamwe asi uyu ari kutaura kuti pawakaita hatina kuwirirana ndo pane nyaya patakaita nyarara uiramba kuti hatina kuita handizwa munhu anorizina anoandesera mukataura naye mambo pamusoro ndimbotaura ipo pambuya pamusoro mambo kutaura zvinochinja nyaya yako iri zvotore mbuya uyu musi wemabata munhu mbuya akanga aripo wai uda kupinza mbuya mukati menyaya izvozvo musi wematora munhu mukangonomumanikidza kuti aite zvomamuna kuita mbuya akanga aripo here changamire munhu tinomubata muripo pamusoro changamire kumbobata benzi makuti futi mbuya warishaisha kuchemera mwana wake makarara tinorwisana panapa tinoto inoenda munoenda ujeri tatanga ndimi iya munodaro kushora kuti changamire hagoni kutonga imi makarara benzi kwakuti kwakubata mbuya wadaro izvo musadaro baibo sorry hatisi kushora changamire sorry changamire zao yangu zoro changamire pamusoro changamire nedare rose nemakurukota ese kukumbirawo kwangu sokuzivawo kwangu kunyange bhaibheri shoko dzvene raMwari rinotaura kuti chinhu chinodzosererwa mudzimai mukati memusha wavo kana akanga abatwa kana neupombo kana kuti zvadai so asi nekuda kweadvantage yaitika iyi mwana adzoka mumusha medu nekuda kwezvinhu zvaitika izvi tochizviitawo sei hakusikowo kudawo kwake ndosaka tikutaura bambo mukaona ndoramba ndikutaura wedhe kuti these people took advantage of the mental status yemusikana uyu
asi chawakakanganwa wakakanganwa kuziva kuti uyu munhu anoona nekuziva handizvo anoona anoziva anozwa kuti wabare vana vavo vatatu nemurume uyu it means waitoziva kuti yangu yakuenda kumubhedha kuti pabarwe munhu panofanira kuzai handizvo saka ndizvo ndatoa kuti ava vanhu vane mhosva mbiri dzakakura yekutanga irepi yekurara nemukadzi against yewish yechipiri ndeyekurara nemukadzi wemunhu knowing very well kuti mukadzi uyu akaroorwa ndo nyaya dzahombe saka chamunofanira kutanga kuita varume kukliwa rape security varume imimi endai mogara apa garai nevanhu apa ngatora vakomana mahindira wauye musavaisa yenyu simbi ngavabvise bhutsu endai ngavaenda vagara apa chiitai arrangement yekuti vakomana mapurisa auya apa ngavagara apa fona uzori pabhesi apana pana bepuro fona bepuro bvisa bambo bvisa pa mutongo wetu rakupai wasipo wari kutoti kutowatsvaka right chimwe chandandiri kukumbira futi ka chachi chekuti mbuya musikana uyu kawo ndinoda kuti anotestwe ngaanotestwe nemurume wake ngaanotestwe chirwere wakwanise kubatsirwa pachiri pai pachi padhuze because varume avo kawo hatichazivi status handizvo saka vari 8 tiri kuwadai wese because right now musikana dai musikana anga kuti zveshuwa ndakadana nawo takarara tese ndichiwada taingovabhadharisa nyaya dzavo dzekuti wakarara nemukadzi wechii wakadana nemukadzi wemunhu but now that vari kuti wakarara neni ndisingadi handizvo saka ndiyo mbuya endai henyu amba momira mapurisa pachatoya wakutodhira even wada kutsvaga vamwe vari kuuya iwo wasina kuuya mapurisa ndo wakutotsvaga vaniwa ndibatsire mhuri iyi yekuti pane vasina kuuyawa ndichitaura patakafambira nyaya dzacho pane wakatomboenda usiku konokera mbuya wadho kasi pari kunzi panenge pane nemusoja ari kunzi ukangotaura chete ndibva ndakuraya vana vako then neyo wacho nemhuri yako yese then nyaya yekutestwa yemataura iyi ndichitaura newo andotaura nawo vakuti hanzi mukomana ira atonzi akatozi atopa mushonga akazi mutotanga musi wemandi ngange atopa mapirisi ndo ndakanzwa zvichitaura don't review that in public right personal information right asi mbuya zvandataura chitai sei ndiani anzani batsira izvozvo handiti but then chimira kuti mapurisa musaende bai mapurisa anouya pana mai macho tobva tavataurira zvekuita wari kuti hawasikuya don't worry about them saka chimomira yanyu pasaidi asi wakomana security make sure those guys havakuna kwanoenda mabata here bepo right next case
ane nidhere kuti ari kuenda muridzi wemhosva uyo arapo wakabatwa wacho kuti makati munoshandisa mapepa kana pane hama dzacho dzinoteeranisati muri kuzvinzwira ndochipondora tete Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Ndochipondora tete